Itai mukoma wangu aripiko. Kusinga tukwe haripi. 6 months before turning 36 years, Itai Dzamara was having a haircut at a barber shop in his home suburb of Glenview 7. Eyewitnesses accounts say men in a twin cab appeared in broad daylight, dragged the journalist into their vehicle and sped off. That was on 9 March 2015, and nothing has been heard or seen of Itai since then. 2015 mwena March apa gore richiri kutanga nkomana chibuda pa barber shop mahwando pakatanga hearsay evidence vagari ve Glenview 7 vaitaura zvavakaona vachikonfesa kumapepa kune varume vakaonekwa vakabuda mote white vakapfeka masuti black pfungwa dzavo dzizi right. Itai vakasikomutora akabiwa zviri pachena. It was daylight robbery. Akatorwa vakatarisa up to now hapana nziva Itai kwavakamisa meno zvavakamita maybe vakatombika 2016 tinozoona Patson Dzamara, he's a man of courage, brother. Ya Itai Dzamara, achiprotesta ari ega padera independence. Haine placard rakanyorwa kunzi independent but not free. The government bring back my brother. Ndiana akatora Itai pane boka rinozikanwa revakomana vemabhachi vemasutu akanaka vanofamba vaine puti vachishanda undercover. Mazita avo hativazive kuzi vanoshandisa force number. Tinefiye maZimbabweans pane mhandu pakati pedu. Vakomana vemabhachi vanogara pakati pedu. Maxeni kana maskati varipo pakati pedu. Kurayana nekupedzana kunyudzana pakati pedu. Secret agents vanosedzera government. Kati vakomana vemabhachi vanogara pakati pedu. Maxeni kana maskati varipo pakati pedu. Kurayana nekupedzana kunyudzana pakati pedu. Secret agents vanosedzera government. Remember politics mgora 2008. Ndine vamwe sekuru vangu mgora 2008 vanga vari veMDC but vakakambira vakadyiwa. Then all of a sudden pari pafinas musi weSunday vakomana vemabhachi vakasvika vakati hande vakabuda mbenze black isina manumber plate kule vakatorwa zviri pachena. Vazukuru takatarisa 2 weeks tichivatsvaga but sekuru vachishayika. Mukoma nozofonerwa neprivate number hanzi yotore munin'ina wako goromonzi chachituna fina zesiririsa kuzi vakavigwa vasina musoro. Abduction iri kuitika bvunzai Justina Mukoko. Vakomana vemabhachi vanokunyudza vana tsitsi. Hinga Solomon Mujuru akapfurwa zvisina tsitsi. Gandanga rakapindirwa padheni rakadhibha rakapfurwa rikapiswa. Zimbabwe yese tinozviziva. Ukabatwa uchiopoza vakomana ava vanokurova. Tine stress maZimbabweans pane mhandu pakati pedu. White chiurayiwa government yakatarisa vakawanda vakasodwa maskati takatarisa. Vakomana vemabhachi vanogara pakati pedu. Maxeni kana maskati varipo pakati pedu. Kurayana nekupedzana kunyudzana pakati pedu. Secret agents vanosedzera government. Vakomana vemabhachi vanogara pakati pedu. Maxeni kana maskati varipo pakati pedu. Kurayana nekupedzana kunyudzana pakati pedu. Secret agents vanosedzera government. Vakomana vemabhachi vandiri kutaura munovaziva ndo vatinoti CIO kana kuti masinhamba. Mira chitaure chokwadi chese pamwe mangwana vashandura. CIO yakakura bvunzai Didmus Mutasa mafondikosa munohidza mahotera anorekodwa. Vada kuziva zviri kuitika kwose vanokontrola mauniversity emuZimbabwe akazara masinhamba. Paizeti pandinodzidza vanenyeperwa ngemastudent chero mageto matogara vanenyeperwa ngemaresident. Vamwe vacho majournalist ndo vanonyora propaganda. Herald newspaper vachinyepoti kune mabasa engamawarira akazotiza. Mukadzi wake vaida kumurepa mukadzi watinoziva hinzi Rashiwe Gusha. MaCIO vane utsinye vakamukanda mudhamu reacid. Vane torture farm ravainaro goromonzi gora 2008 vanhu vaifira goromonzi. Madead bodies okandwa mudhemu kumarondera. Maactivist MDC vauraywa zviri pachena. Bonyongo netimu rako maoko enyu aya ane ropa. More than 5,000 people were abducted. Vauraywa zviri pachena tonyeperonzi accident. Vapero nefiwe because vanosponswa negovernment. Vadikani chenjerai tine mhandu pakati pedu. CIO iri deadly materrorist pakati pedu. Vakomana vemabhachi vanogara pakati pedu. Maxeni kana maskati varipo pakati pedu. Kurayana nekupedzana kunyudzana pakati pedu. Secret agents vanosedzera government. Vakomana vemabhachi vanogara pakati pedu. Maxeni kana maskati varipo pakati pedu. Kurayana nekupedzana kunyudzana pakati pedu. Secret
agency vanosenzera government zvikuitika. This is real. You know, maCIO vanoti sweeper kuti after vafika accident anozoya achibvisa kana kuplanta false evidence. Ndo the same skill ravakashandisa pavakauraya border case nailo tumanyika. Even yanzi kufa kwana senge mutikudzo. You know, everything is real. Vanhu vari up doubt kwa mamwe vari kuurayiwa, vanhu vari kunyudzwa takatarisa broad daylight makuseni kana manherano vari kupindirwa vachitorwa mudzimba. Maactivist MDC yakawanda nemaactivist akangozvimirira yega. So yeah, ndo zviri kuitika. Tine mhando pakati pedu semaZimbabweans. CIO iri deadly. Yeah, anonymous. Saranani, Saranani, Saranani.